Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyi, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadini, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Iyafuna lo mlilo wamangcwele basendulo wabaqondi sezulwini benesibi tengozini upikosi yomoya opaulu Abrama owatambi supaule wazuzama daezulu amandebe ku Elijah asapela ini namhla akazimli sumozisi ujobewa egezela kosikumbu na entulo pindutele umsawako nasizibe giseguwe telumoya wakondele nasizibe giseguwe telumoya wakondele nasizibe giseguwe telumoya wakondele telumoya wakondele telumoya wakondele telumoya wakondele telumoya wakondele telumoya wakondele. Kwaziwai vanhu vaMwari tinotenda nemukana watiri kupiwa naMwari wokudzidza shoko, nokuti shoko raMwari nderazvokwadi. Kana muchiverenga bhuku raAmos rotaura kuti tarirai mazuva achauya
andichatuma nzara panyika kwete zvokudya aziye shoko kura kuti inyasha dzaMwari kuti tiwane mukana wekunzwa Mwari achitaura kwatiri. Panguva ino tiri kutarisa mutsamba razvakazarurwa chapter 14 pavhesi ya 12. Revelation chapter 14 verse 12 ndo pane chidzidzo chedu. Kana tingapa musoro wenyaya kunyaya yatiri kutarisa tinogona kuitiko Elijah's gold. That's the title of our sermon, Elijah's gold. Revelation chapter 14 verse ya 12. Ndichaverenga panapa. Bible rinotiro, here is the patience of the saints. Ndo panokutsungirira kwa vatsvene. Here are those who keep the commandments of God. Vanochengeta mitemo ya Mwari and the faith of Jesus, nekutenda kwa Jesu. Ngati namatei. Baba vedu vari kudenga, tiri kudzidza shoko renyu. Munamate wedu kuti dana mweya mutsvene angatibatsira kududzira shoko iri kwatiri. Munamate wedu kuti dana tingarigamuchira rigone kupinda mupenyu hwedu, ritivandudze, tipedzire tava izvo munoda imwe kuti tive. Tinonamata muzita raJesu nokusingaperi. Amen. Tiri kutarira vhesi riri pana zvakazarurwa chapter 14 pavhesi ya 12. Kana kune mamwe mavhesi atinga rifeya kwaari, tiri kurifeya kuti tibudise pachena nyaya iri kutsanangurwa naJohani pana zvakazarurwa chapter 14 pavhesi ya 12. Pari kutiko, here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. Ava vanokuchengeta mitemo wa Mwari vaine kutenda kwa Jesu. Kana muchitarisaka vanhu vaMwari munyaya ye great controversy yehondo iri pakati paMwari na Satani, hondo yakatangira kudenga iri kuindirira mberi yava kusvika kumagumo. Ndoda kuti muzive hama vadikana kutiko, in this great controversy it's not yet over until it's over. Pane nyaya dziri kunetsa munyaya yehondo iri pakati paMwari na Satani. Atinogona kutiko ma issues at stake in the great controversy between God and Satan. Kana mukatarira ka muhondo iyi ichitanga kudenga, Satani ari kutiko Mwari haana kururama. God is not just. Haana kururama Mwari uyu. Nokutiko hata zvanoreva hantizo haiti sezvanoreva. Number 2, Satan ari kutiko Mwari is not merciful. Mwari haana nyasha. Mwari haanzwiri zvisikwa zvake tsitsi. Paya patinoimba tichitiko Mwari rudo, Satani unoti inhema. Mwari haana rudo, unomutsinye. Zvekare Satani ari kutiko Mwari haagoni kuva wakarurama at the same time agova Mwari wenyasha. Hazviiti. Lucifer akaramba. Chechina Satani anotiko mutemo wa Mwari unegumi. Haugoni kuchengetewa nezvisikwa zvake. Ari kutiko chero vanhu vakada havagoni kuchengeta mutemo wa Mwari. Idzo dzinyaya idzi ndonyaya dziri kunetsa in the great controversy
between God and Satan. Ndopano musana wehonto ya Mwari na Satani. Kana nyaya idzodzizi hama inodikama dzikango adreswa terera hama inodikama rungano gwenyika gunofanira kupetwa. Mwari unofanira kugumisa kutambura nechitema. Jesu anofanira kudzika his eternal kingdom, umambo uchagara nokusingaperi. Saka iwaka munhu waMwari, ndoda kuti uzive kutiko mu plan of salvation, muzano roruponeso, chinangwa chezano roruponeso hakusi kuponeswa kwavanhu chete. Chinangwa chezano roruponeso, besides the salvation of men, zano roruponeso riripo to vindicate God's character. Zano romuchinjikwa riripo kuchenura zita ra Mwari, zvionekwe kutiko uri right ndiani, Satani kana Mwari. Thus the purpose of the plan of redemption. Kana zvabuda pachena kutiko uri right ndiani, Satani kana Mwari. Then the great controversy is over. Yapera nyaya yacho. Saka iwaka eti Calvary pamuchinjikwa pa Golgotha zvakabuda pachena kutiko icho kwadi kuti Mwari wakarurama, nokuti Mwari unotiko mubayiro wezvivirufu. Saka pamuchinjikwa Jesu wakatora chitema changu akachiita chake, akafa achifira chitema kuratidza kutiko God is just, Mwari wakarurama. Paitiko mweya unotadza uchafa, Mwari wanga asingatambi. Saka muchinjikwa weCalvary unoratidza the justice of God, kuti Mwari wakarurama zvaanotaura ichokwadi, nokuti Jesu wakatora zvangu akazviita zvake, akafa panzvimbo yangu to satisfy the demands of justice. Zvakare at the cross zvakabuda pachena kutiko Mwari rudo, God is love. Nemakai nokutiko pachinambo chokuti vanhu vafe, Mwari wakauya iye akamira panzvimbo yomunhu akatora zvangu akazviita zvake, akafa achifira ini, akaitigwa zvandaifanira kuitigwa ini, akaitigwa zvawaifanirwa kuitigwa iwe. Saka tera manodikama, when we look at the cross, kana tikatarira pamuchinjikwa, what do we see? Tinobona the love of God, rudo gwa Mwari. Kana uchidhauta munhu waMwari kuti Mwari rudo, tarira pamuchinjikwa, look at Calvary. Ndosaka munyori achitiko, it is the cross that guards the angels from apostasy. Kana ngirozi dzafunga kueduka munhu waMwari dzinongotarira muchinjikwa, when they look at the cross dzikangotarira muchinjikwa dzototiko hatieduki, nokuti Mwari rudo, nokutiko wakatora chitema changu wakafa panzvimbo yangu. Iwaka munhu waMwari, Satani waitiko hazvigonika kuti Mwari arurame at the same time agova Mwari wetsitsi. Pakatadza munhu, Satani wakanga akamirira kuti Mwari uchaita sei. It's either Mwari uchauraya munhu, kana aiuraya munhu
Satani waitiko. Ndakubudzai kutiko Mwari hana tsitsi. Leno Mwari akatiko handichaurayi munhu but ndava kumukangamwira. Satani waitiko. Ndakakubudzai kutiko God is not just. But tere amaidodikama muzano roruponeso iwamudikana paidikama nzira yaigona kumita demands of both justice and mercy, and that way was Golgotha, muchinjikwa. Nokutiko nemaka muchinjikwa munhu waMwari ndo unoita kutiko Mwari agone kuregerera mutadzi achisara akarurama. It is because of the cross that God can forgive a sinner. Nemaka muchinjikwa ndo unoita kutiko Mwari antiwire urombo, Mwari antikangamwire, no matter how rotten, how sinful I am. I want you to know kutiko because of the cross you can be forgiven. Unogona kukangamwigwa. Azvinei kutiko razuro rako rakamira sei. Azvinei, it does not matter how rotten you are. I want you to know kutiko amaidodikama because of the cross you can be forgiven. Unogona kukangamwigwa. Iwaka Satani aitiko mutemo wa Mwari haugoni kuchengetwa. Jesu wakauya panyika ino after 4,000 of sin, nyika yabora yanyankara nechitema. Jesu ndoku asuma the human nature, ndoku wa munu amainodikama. Bible tino wakaidziwa nezira dzose akakunda chitema akadeclare pana John chapter 14 pa verse ya 30 unotiko muchinja wenyika ino unobuya asi hana chinu mantiri. Jesu wakauya kuzoratidza kutiko zvinobvira munhu achitenda musimba revhangeri, achimba na Mwari, achidependa on God, unogona kukunda chitema ari munyika yechitema. Nokuti wakauya munyika ino, nyika yanyankara, nyika amainodikama yabora nechitema, amainodikama akasangana nechitema nenzira dzose. Chitema hachina kuwana mukana mupenyu kwa Jesu kudzamara adeclare muchinta wenyika ino unobuya asi hana chinu mandiri. Jesu wakauya kuratidza pachena kutiko munhu achitenda musimba revhangeri unogona kukunda chitema ari panyika ino. Ndoda kuti uzive kutiko in this great controversy the devil at the cross, in the life of Jesus, he was defeated. Wakakurikwa. He is a defeated fool. Kana tosika kumabhilokona orungano bapasi. Satani unofanira kukurikwa. Zinofanira kubuda pachena kuti Satani inofa. Zofanira kubuda pachena kutiko ropa ra Jesu arizoshayiwa simba. The blood of Christ will never lose its power. Saka chiwa kamunhu waMwari. You know the devil is so cunning. Saka Satani akuribaba wakati aiwas wangu ndizo wakasara nenharo unoti yes ndizo hazo asize. Jesu hazaigona kukunda chitema ari panyika ino nokuti Jesu wakanga ari Mwari. Chiwa kamunhu waMwari pane nharo dzaSatani. Satani unoti hazvigoni kuti vanhu vakaberekwa nembereko yezvivi, chero vakagamuchira vhangeri, chero vakatenda vhangeri, hazvigoni kuti vakunde chitema vari panyika. Ipapo Satani wakaramba une nharo
hongu vanogona kuregererwa, they can be forgiven. Asi chero vava muchechi havagoni kunda chitema, havagoni kurega chifambi, havagoni kurega nhema. Ipapo Satan wakarovera hoko. But I want you to know that in this great controversy, the devil is not going to win. Asi kuzowina. Nokuti uya muimbi unotiko nyenye ya Mwari iro ropa ra Jesu, it will never lose its power. Ndosaka uchiwa ka the Apostle Paul pana Romans chapter 1 verse 16 uchiwa chitiko ini Paul, I am not ashamed of the gospel. And inyari ne evangeli ne makaye nokutiko, it is the power of God. Ndona kuti uziwe mudikani kutiko kana tiri kutaura nevangeli, tiri kutaura nesimba ramwari. It is the power of God. Simba ramwari iro Mwari akashandisa mukusika nyika ino yakanga isina kugadzigwa pasina chiro, but Mwari musimba rake, in his creative power nesimba reshoko wakataura zvikaitika. Vadzidzi votiko vadzidzi veBhayibheri votiko he created ex nihilo. Munyori anodzi wagona anotiko the glory of the gospel ndeyekuti simba rinosevenzeswa naMwari muzano roruponeso ndiro simba raakashandisa mukusika nyika ino. Iroro simba munhu waMwari harina chinokona. Ndosaka Pauro achitiko handinyari neivhangeri nokuti isimba raMwari. Ndoda kuti uzive munhu waMwari kuti muvhangeri mune simba muivhangeri yokuti ukatenda vhangeri unogona kukunda chitema uri panyika ino. Muvhangeri hamandonikama we are not only forgiven kana tikatenda vhangeri. Chokutanga tinoregeregwa, amen. Tinotogwa sava sina kumbotadza. Razuro rangu rinodzima till eternity. Bhaibheri tino zvivi zvavo zvichatsvakwa asi hazvizowanikwi. Asi hatigumiri ipapo. Kana tikatenda vhangeri munhu waMwari tinopuwa simba rokukunda chitema tiri panyika ino. Unoziva here munhu waMwari kuti in the gospel ukatenda vhangeri unopuwa simba rokuchengeta mitemo iyo iya iri gudi yausingagoniwe uri woga usati wauya kuna Mwari. But when you accept the gospel unopuwa simba mani rokurega makuwa uri panyika inoda kuti uite makuwa. Unopuwa simba hamainonikama rokurega chitema hamainonikama mukati menyika ina vanhu vasingachadi kupfeka, vanofarira kufamba vakashama, vanopfeka shamawe. Kana tikatenda vhangeri mudikani tinopuwa simba rokukunta mangwa zovumhandara nezovujaya rinotiita kutiko chero tainta panzvimbo dzinoita kuti tadzire Mwari. Tinopuwa simba rokukunda chitema. That's the glory of the gospel. Ndoda kuti uzive munhu waMwari kutiko ukatenda vhangeri unogona kuchengeta mitemo 10. Ukatenda vhangeri unogona kutokunda chitema, unogona kukunda nhema, unogona kukunda mangwa dzedoro. Ndosaka uchiwa bhuku raJohn chapter 1 pavhesi ya 12 John achitiko kuna vose vakamugamuchira wakavapa simba. He gave them power to become children of God. Zvinoreva kutiko kana tatenda vhangeri tinopuwa simba rokurega chitema tiri panyika. Takakomberedzwa nemidzo, takakomberedzwa nezvinorema zvenyika ino. Tinopuwa simba rokuramba takabata vhangeri kudakara kumagumo.
ndiri kukukoka hama inodikama ndosaka uchiwaka John achitiko finally Mwari uchazotiko here are they that keep the commandments of God and have the faith of Jesus. Satan waita ziti kuti munakunde chitema aziti kuti munachengede mitemo gumi asine maka evangeli Mwari uchavana vanhu vachati vatenda vhangeri uchavapa simba rokurega chitema rokukunda chitema vari munyika yechivi vachati hava here are they that keep the commandments of God and have the faith of Jesus. Kurakutiko vanochengeta mitemo ya Mwari kwete nesimba ravo asino kutenda muna Jesu. Ndoda kuti uzive mudikani kutiko ukatenda muna Jesu unopuwa simba rokuchengeta mitemo gumi. Unopuwa simba hama munhu wa Mwari rokuita zvausingagoni. Unoziva here kuti iwe haugoni kuti kana watukwa nomunhu unyarare haugoni kusamudzorera. Asi kana ukatenda vhangeri hama inodikama unopuwa simba rokukunda. Ndiri kukukoka hama inodikama to accept the gospel. Kana vanhu vakagamuchira Kristu vanaka nokuti Jesu kana vamugamuchira ndo uchavaita kutiko vakunde chitema chero vari pasi penyanza vainda mukati meJobek musina unovona musina checheuda musina mudikoni musina ani nemhaka yei nokutiko Jesu unenge vamavari Christ in me the hope of glory. Ndikukukoka hama inodikama kutiko panguva ino ugamuchire Jesu ukamugamuchira unovuya mauri and he will do for you that which you cannot do for yourself and you say Christ in me the hope of glory. Jesu mantiri tariro yokubwinya akudikamwe iwe akudikamwe simba rako kunodikama Jesu mauri Christ in you the hope of glory. He can do for me that which I cannot do on my own. Andigoni kukunda chitema ndiri ndoga. Andigoni kurega mupomwe ndiri ntoga. Andigoni kukunda kuba ndiri ntoga. But Christ in me the hope of glory. He will do for me that which I cannot do for myself. That's the glory of the gospel. Ndoda tuone munhu wa Mwari kuti vhangeri rine simba. The gospel is power. Rine simba rokuti vanhu varege doro. Wakakura uchimwa doro uchidya sadza nomutsvaiwa. Uri vanamusiya dzasukwa vanotiko avabvikana risati rapera doro. But ukagamuchira vhangeri munhu wa Mwari unopuwa simba mani rokurega doro mani unopuwa simba rokurega fodya rokurega mbanje terera manodikama simba rinoita kuti vanhu vapone. That power is in the gospel. Vanhu havaregi zvivi nokuvhundusigwa havaregi zvivi nokupiwa mitemo havaregi zvivi nokuiswa mumajere terera manodikama vanorega zvivi amen kana vakatenda musimba romuchinjikwa ndo rinogona kuvatora. I want you to know kutiko Jesu Kristu munhu wa Mwari he can take you as you are, sinful as you are. Anogona kukutora and cleanse you and take you to the highest point of heaven. No matter how sinful, how weak you are, ukakonekta nesimba romuchinjikwa amainodikama anogona kugadzira vatsvene zvidhakwa
Zinogona kuva vanamati. Mahure vatinofunga kuti havagoni kutendemuka, havagoni kurega chifambi. Kana vakatenda musimba reivhangeri, vanorega chifambi mani. That's the power of the gospel. Ndiri kukudana munhu waMwari kutiko wadini wagamuchira vhangeri nondori nesimba. Ndo kana vanhu vagamuchira vhangeri choro havabakwi nomukondombera. Vakagamuchira vhangeri vanokunda chitema vari panyika. Kana uri munamato wako munhu waMwari, sarudza Jesu ave mambo nashe, mutendere apinde mauri, ugone kutiko Christ in me, the hope of glory. Jesu Kristu tariro yokuhinya. Kana uri munamato wako, ngatisangane pamunamato. Baba vedu vari kudenga, toda kutendai because of the gospel. Nokuti tisati tatambira vhangeri atigoni kurarama zvamunoda, but when we accept the gospel, tinopuwa power, we are empowered to do that which we cannot do on our own. Tinokumbira kuzvipira kwamuri nokutenda musimba revhangeri kuti zvinogona kuitwa nevhangeri zvionekwe matiri ritiite vatsvene because of the cross. Tinokutendai, tiropafadzei, tinonamata muzita raJesu nokusingaperi. Amen. Ndouya kumchinjiko, Ubofu, neurombo, Handidi, chimwe, chiro, ruponesoro, simbi, wenyu, pasi ndipo beseini Jesu ndo tukuchemera, mwoyo wangu waipa Jesu ye wataura tinozo kuchenura dosimbi kunewi Kalvari dinofu kama pasi ndipo beseini ndapaje sekunewi chiro seje pasi mwoyo emuwiri uwewe yunarini dosimbi rakunewi yenyeye pakalvari dinofu kama pasi ndipo beseini dosimbi rakunewi munezi tsitsi zenyu zvinona rapaini eropa rora Kristu dosimbi rakunewi yenyeye pakalvari dinofu kama pasi ndipo beseini Jesu rikuya moyo wangu wazara zvinonda kachenurwa piriku na Jehova dosimbi rakunewi yenyeye pakalvari dinofu kama pasi ndipo beseini dosimbi
pasi ndipo neseini nosimbi rakunemwi yenyeye pakalvari ndinofu kama pasi ndipo neseini ndipo neseini ndipo neseini